kusvika kuzaka ndopanoona vese kandichivaplaga vatani vana venyoka vava neuturu vanoda kunzwa kunzi ndapupa furu. Mundipa varwere nhangwe vari fiti vakapfeka hembe dzechibhanditi ndini ndinovadzima kamumastriti vanoziziva ndine mambo kawemati. Junket ndiri champion asi yandizipa competition chatowedzera makwikwi mulocation ndofokasane young direction tepichigan vosta tepichiganda nzara vachashamizika pachigaro ndapagara boere mjara boze kuti bila safe muri safe ere mama aiwa safe ndaona mbida achisimbisa makambeko mbida ira anondinetsa kani mbida pamwe ndikamupozva makamupa because nanondishungurudza mukomana anonzi mbida tiwe pamwe process yamakafamba nayo ndo yandinombonyatsoziva kuti mbida ndomuchallenja sei anonetsa yeah man, but anyways mambo ndi mambo tiri kuona muri kusimbisa mageto yotse ndaona rhythm iri hanzi madzora dance vanhu vari ngochema zvikanzi mambo ava vadzora dance vaenda vari kubhura off dance tadzora dance right kune vamwe vanhu vasiri kuziva kuti rhythm iri rakagadzirwa nani. Who is the producer behind the production of this rhythm? rakagadzirwa Marcelo yeah. Okay, Marcelo Pabita. Rhythm redo nemaartist mangani so far? ne 42 artists. Shit, chimbotitaurirai 5 tinzwe. Already we have Madzimai Aiken in the building, we have Magical, we have Mbida D, vamwe 2 vanhu vangada kungoziva futi. kuna ngali aripo Right, Mauto. Donate Calvins aripo. Dora Tofaro. My gosh. So this is a big thing, believe you me. Magical manje toto wambotanga wari wari freestyle. Seriously. Welcome to Dancehall Madness. Yes, Magical boy ere mdara. Yes my lord wagwan. Aiwa airi king man boy ere. Aiwa zvisi baba. Long time. Kana mona mambo vari kuzuma mazeti dzakazodzwa. Aiwa dzakatsvairwa nzira. But long time mdara mukuita kunge muri kumbozvitinya mdara chii hamutsi kubudikira sei? Zvakakosha kumbozvitinya. Zvinezvo zvakakoshera. So Masaka pull up the rhythm from the top again. Timbodzwa kuti zvakakoshera kuti Magical azvitinye. Ande nacho. Mambo ndi mambo. Magical Tabura Bomanda kanda vachapedza timu yese vachingosabura ground rese ndakanga get bura ndichijagula maneti mafanzi unditakura funda wemangoma ndarima ndasakura ende ndatsapfura ndasiya vachiyaura mundipa varwere nhangwe vari fiti vakapfeka hembe dzechibhanditi ndini ndinovadzima kamumastriti vanoziziva ndine mambo kawemati. Yeah man, I'm a believer with Magical aripo. Madzimai Aiken, link up on the mic. Magical switch with Madzimai Aiken. Then Masaka tunoti vakubva kula futi vanhu vangobelieve kuti Madzimai Aiken varimo waiziya. Madzimai Aiken chingotipaiwo something apa. Marcelo mambo ndi mambo queen agodo vainaro moyo weutsinye wavainewo negodo mumoyo wavainawo vakagarwa nemachavi ava vane matimoni zvavanotaura zvinovava kutodarika lemoni shungu dzavo kundiona ndabva ndaiswa mukovhini asi najaja ndaramba ini handitongwe nasatani vana venyoka vava neuturu vanoda kunzwa kunzi ndapupa furu. Yeah. Respect Mbida. Link up also. Yeah man.
Mbida ngale. Yes. Wagwan Mbida boy mjara. Bomdaze. Aywa heavy. Wanash. Masaka, pull it from the top again. Mbida, give me something. We have Junkyard also in the building. Okay. Anytime. Yes, sir. Negati. I want to simbi samambo. I want madonza tambo. Maita kuchinja musambo. I want mutambo. Aripo drifti. Vangwenda vakwidza mulifti. Nasi unokufaiza grafti. Ndakamisa futi zewitchcraft. Onge masaka ndakunge kaka tachunge baka zvinhu zvakabaka vari kuda kumaka asi kuramba njivaspaka ndinodika madoza tarisa njivadhaka wanikana nashi vatanga kaklashi asi havasi kuziva ndiri kuita unge shimashi pese pandasvika pari kumbumuka dasti saka uchiona kuti mbida Pulo. Anzi pulo. What are you? Yasabe. Negati. Vauzendi mambo. Kana vadonza tambo. Aiwa future unge fambo. Kuramba vachidonza tambo. Yes, sir. Vauze maselo. Iko zvinonda kuvaridzira bhero. Vauze vaida kundiisa pachikero. Dakadabra kuti ndeve chimero. Vauze masaka. Suka unge kaka. Tachi kunge baka. Zvangu zvakabaka. Yachakalaka. Svikai kuzaka. Ndopanoona vesaka ndichivaplaga. Vauze nashi. Ndakunge smashi. Iko zvinova kungokwenya unge rashi. Kuti mbida aimbe. Aiwaitse masti. Saka paasvika pari kumbumuka dasti. Vauze lavu. Andidire mavu. Ansvike nevhavhu. Nditori abhavhu. Chivaudza futi ndiri kutamba nebhavhu. Ndopanoona kuti Junkyard, link up, switch, bottom style. Kingman boy. What do you say, fireman? Yes, respect. Pull it from the top again, Massacre. This is Junkyard now, people. Take your time and feel this, Your Honor. Yeah, money. Atisigifa nditsore timbo nyake kudoreka bata kumeso andipotse ndogura mazino terera nziyo andisi isa nditsore timbo nyake kudoreka bata kumeso andipotse ndogura mazino terera nziyo Junkyard ndiri champion asi yandizipa competition chatowedzera makwikwi mulokeshani ndofokasane young direction tepi chiganvo tepi chiganda nzara vachashamizika pachigaro ndapagara ende ndinopinda ndine force kunge bara ndichivuta ngoma ndini ndovararisa nenzara sigifa Respect Junkyard. Yes, pick up on yourself. One tinotenda Bazim Fest ba UK ba. Yes, I see also we got Boss Wins or somewhere in M25. My gosh, respect my king. Anzi ambida plaga wano. Anzi madzima ekende vano televetsa. Anzi magic wari kutiregerera. Yeah, shout out goes out to each and everyone who is coming through on 0772 168045. So we're gonna be picking up some calls. How easy? 0772 168045. Atumboda vanhu tikuda vanhu vangani komambo vanhu vangani kwadombo winis kwadombo spakwawo vatatu oparuwa 3 anzi paruwa vanhu 3 vadombo bless kwaona mambo vadombo bless kwaone mabhombo manyama awaiziya anzi aiwa mambo vari kusimbisa mageto yose. Yeah man, we as ZFM Stereo we say uplifting local talent, it is a must. Hello, you're live on ZFM Stereo. Hello ZFM. Yes sir, jana wangu ari kupi? Father Flower kufuna babla wayo. Father Flower boy re babluza. Mambo Junkyard family. Timu ndokusimbisa ya mara makaipa. Yes sir. Alright, chombo kubvunza iwo mubvunzo pamwe munokwanisa kutoenda nefoni yenyu toisa pabhazi kapabla wayo. Yes sir. Tati mustudio muno tina ma-artist mangani muno? Mune 4 artist. Muna nani? Muna Mazimai. Mbida T. Magical. Junkyard family. Yes. Okay. Respect. Apedzero. Ataura chezvere.
Abirire. Asirira. Mambo futi ndi artist ya. Mambo ndi artist ka. Mambo watoripo plus tina mantu futi arimo futi wabaiza level but wangu atopedza kamfeso wangu. Angatogona ripototeka nini? Angatogona aifana kutanga nemzoba zvapera. So tinongoda vanhu 3 chete vanokwanisa kuzvinira mazibvomfo avo waiziya. Yellow live on ZFM stereo. Yes, I boy ere makurwan. Pambari pamsika apa. Yes, makachenga muke anti. Makachenga muke anti ridi mredu nono wanganiro. 42 za manje ndo wanu walipa ritimo. Chimori pa 10 ma artist wakanzwa wakatero pa ridim 10. 10 chete vashoma because vese vanopisa vari pa ridim iroro. 1 2 3 akunibvunza futhi babakani hanzi babakani yazongonzi babakani mana tinoda wana akangwarira apa no yachimhanya apa. Yellow live on ZFM stereo. Mambo boy njani wangu ari kupi? Jani? Ora pamaubra pamangwende. Chingo pindura yaya yatadzwa neabva kutaura uyu. Chatipa chingoti pa 10 chete vanhu vari pari dimire. Taura shamwari yangu. 1 2 3 4 5 buya karibere bari dimire buya gatina shamwari. Ndofunga nasi magetsi anga asika unogeza nemvura yepashawa kumaubra. Awaiziya. Rega nibvunze kuti uya ari kuti wochiwe. Yellow live on ZFM stereo. Dzikisai volume radio ichiyatsonzwana nezvakanaka. Ndikutaura nani ari kupi? Melody pa CBD apa. Chingoti pa 8 iwe uri munhu wechikadzi iwe tipe 8. Ani? Mbidati. But usinyazoziya zita rake iwa. Toda munhu ari kuketa. 0772168045 hanzi mbidati pamwe mbida wakachinja zita ndikuze. Ayambida netia mimi. Ayo pamwe mbida wakachinja zita ka. Yellow live on ZFM stereo. Yellow live on ZFM stereo. Muri pa chimdara. Pa epas kuside kupi? Yes, kwarubi ndo kwanguka kwarubi. Yes, but atikuita zvewe kwangu manje zvaizvezvi. Mambo tipo 8 ma artist ari pa radio iri. Hanzi lewe kwangu iwe. Raungwara. 1 2 Aiwa usataurika 2. Tiri pa 2 3 Blota ripera. Blota apinda chorus nevesi asapedzisa. Andi blota yangu pinda chorus nevesi. Amenoti uri producer ere wakaita. Wakunozvifila kuti blota aripo. Man, do come through on 0772168045. Rega timbonzi kuti uyari kuti wochi. Yellow live on ZFM stereo. Yes, I am Mambo Bo ere. Yevi taure 8 ma artist ari pa rhythm apa. Silent Killer bera. Iwe manje uri kuona kuti kufungidzira. Atikuda kufungidzira, toda kutogeta. Asi mvunzo wacho nokanyanya kuoma ere. 0772168045. Rega tinzi kuti ari kuti. Yellow live on ZFM stereo. Dzikisa volume radio mambo. Tutaura pamunofona mufana ngodzikisa volume radio. 0772168045. Kana uri kuziva ku WhatsApp kufuti chimbouya umbotudzawo kuti ndi api ma artist akapinda. Yellow live on ZFM stereo. Yes, ndiani wangu ari kupi? Visit tere pa phone mambo.
Right, tiudzewo maartist ari paridhimu Vhitsi. Right. Panani? Mbida. Vhitsi muchatinetsa imimi tiri kuti musaterere paredhiyo mukuramba muchiterera Vhitsi muchatinetsa. Wanetsa Vhitsi. Apa uri kutaura mwana wasipo futi. Right, hanzi Magical, madzimai aikende, Mbida D, Junkyard, na Kona Ngale, na Doneta, na Ndunge. Drift tauchiona. Uyu ari kuti hanzi Magical, madzimai aikende, na Mbida, Junkyard, Kona Ngale, Doneta, na Ndunge, na Bazooka. Spraga ari pere paridhimi. Tuda ari kugona kwete ari kugesa. Hanzi Kona Ngale, Mbida, madzimai, Junkyard, Donato, Ndunge na Bazooka vangana 2 for 2 for 6 7 apotsane 1 cheto. Keep on sending in the messages. Hanzi Donata, Mbida, Kona Ngale, Magical, madzimai, Junkyard, Ndunge na Bazooka auyauraya kawe. Ndiwe Ron ari paridhima. Ndiwe Ron ari paridhima. Uyapedza kawe imambo. Right, pane uyagona rega timise pakanaka uyagonesesa. Rega timise pakanaka. Keep on calling also on 0772-168-045. Ndabvunzo wangu mubvunzo apa mambo ndo vakubvunza yeo mubvunzo apa. Yellow live on ZFM stereo. Hello, how are you? I'm Chantal from Mbale. Alright, Chantal, bvunzo na mambo tinzo.